senda dzoka zvakare nedzimwe nhau dzanetsa muzuva ranhasi kana kuti madeko. Nyaya yangu yekutenga ndadzoka nayo sekuziva kuri dhende zhinji wevanhu nezviri kutrenda pamasocial media ese kubva kumastreets kumasebhabhu kupi nekuma-avenues kuti Queen Tate vakanga vawana Suleiman wavo zvazvo zvakanaka. Asi zvakazoita nepamwe ndokubva Queen Tate vazenge vandofunga vaenda nedirection yavo, Suleiman ndokuenda nedirection yavo. Dambudziko raitika nderekuti kuna blogger wekupi handizozvi kuti ndiwo kuGambia kana kuti ndiwe kuNigeria, asi munhu unonzi Ogo Cosmas uyu ndazotoenda kunombuta sei kundomuona kuti wakatanga kuposta rini nezvaQueen Tate kuti tinyatsonzwa kuti tikuindirana papi chaipo ende issue yaOgo Cosmas iri kubva papi. Ndokuinda pepe tatasa page rake returotatasa kuti idzva ndona 5 days ago message to Gambia men in Europe call number dzakati ndopa vakaisa uyu munhu ndakambomuona uyu ndakamboona achita live stream asi ndakangoti tiziwo ndamuona achita live stream pepe waitaura zvinhu zvakasiyana asi maonero ndikuita ndikura nhema. Let me put a disclaimer, handingati ndinonyanya kuziva pamusoro pe dambudziko rino kana kuti handisi kuti ndoti chii asi pamusoro pechirwere ichi, asi ndakaona sekuti uyu Ogo wachonika anonyanya kuita discriminate kana pari panyaya dzezvirwere apa. Ndo zvandakanotisa from day one, ndo zvandakanotisa inini ndakazvimirira ndisikazi kuti vamwe vanhu vakazviona sei. Tichiri ipapo zvakare waidanzira achiti Queen ava ndio vakaita sei vari kukanganisa Suleiman, nyaya wakaita sei yake. Ndo maonero ndakaita uyu Ogo unogozotora nyaya iyi achiita personalize, oita senyaya yake nekuda kwii, oita seanga aripo zvakare achitoziva every detail. Handizozvi kuti uyu Ogo uri kutaura naSuleiman here achikudzwa madetails kana kuti what I don't know, ndozvandokwanisa kutaura. Asi Ogo uya ndobva azoti futi one day ago, please my Africa brothers come and help me to settle this matter. Handiti ndobva aita futi another live yani yaQueen Tate neuyu vanhu vake vanenge vachase vachikuda pepe. Ndobva futi azoita another live, ndio andoda kuti ane zvaro live iyi haina kupera zvakanaka nekuti nhasi Ogo Cosmas waundurwa. Ndati Ogo unhasi handisi kuti nekuda kwei asi ndonasa kuti wangaita mutete panhau iyi, ndo zvandoona nekuti ndonasa kuti wangada kutevedzera parwendo rwuya rwadarika rwuya rwepanhau dzaKevi Dongo paakaita nhau dzake akandotaurira vanhu vekunigeria. Mabloggers ese ekunigeria akauya akaita fire guns blazing achienda kuna Queen Tate. Ende tichiri ipapo zvakare ndase kuti mabloggers ekunigeria vanhu vaya vane mazifollowing ziguru, ndoti ndakanotisa hangu ipapo. Saka vanhu vazhinji vaenda kundomiramira vachindomiramira, but it was difficult panguva iyoyo kuti vekunigeria vaita sei vakwanise kudhifitika kusvika nyaya yazopera chayo. Saka ndikunotisa kuti kuda Ogo Cosmas ndo zvaangada kuzama kutanga futi. Ndokunotasa page rake ndikuti rombova nemafollowers mangani page yani raOgo Cosmas haritorina kana 2000 mafollowers. Ogo Cosmas andone less than 2000 mafollowers pamundaresha, malikes less than 2000. Saka Ogo uyu chii chikunyatsa kuitika, anoda kuzama kuti vamwe vese vauye kuzoita hari sezvakaitwa pana vanhu vekunigeria here vekunigeria. Hakuna uri kumiramira nenhau iyoyo kunze kwomumwe uya wakabudawo zvakare achida kuzama kumiramira mukati memota yake. Nyaya yachoni hakuna kwayakaenda, ndozvanokwanisa kutaura. Asi nhasi handikura nhema ndanotisa futi zvimwe chinhu kuti kana Ogo Cosmas waida kuita blogger kana iyo yacho vakaida kuita zvinhu zvandatongoona ini ndiri kumateresi pana ndichiona hangu live yacho kuti Ogo Cosmas vanenge vane dambudziko rekuti vari short tempered, very short tempered. Ndosa kuti Ogo Cosmas vane huturu humwe hutori unnecessary sometimes. Ende futi vangu vachingoti vakangonzwa munhu ati refute point yavo vanobva kutanga kutomutuka kutoenderana nekubva wakata koma mazimba vazoipinda zvavo vazoipinda nemamwe mazimbabwe akachipinda papo achitaurawo zvavo, vamwe vekunigeria vachipinda papo, ende if vekugambia vacho vachipinda vachitaura. Asi
every time pangabata foni yake anenge achitotukata seaita zvanoita. Saka ndozvandanotisa kuti vanenge vane uturu ogava. Tobva ipapo toda kuti Mukoma Masimba vangu vacha zvine musoro zvine sense nhasi haizi kuti asi vazviintrodusa zvavo neintroduction yavo yanga ine hudzamu vakadanza kuti ndiri muZimbabwe. Asi Ogo Cosmas wazviramba akati which Zimbabwean, also from Zimbabwe. Ndozvataura zvikanzi nekuti profile picture yako inoratidza sekuti uri munhu kuSouth Africa. Teta Ogo Cosmas ka zvokwadi unoita kuti profile picture, what if ndanotora imwe profile picture yemumwe munhu asiri inini ndongoisa ipapo ndisiri ndiri kutora pafoni? How do you know? Muona manje babva ipapo ndobva wadanza kuti saka iwewo kuZimbabwe kwachoni unobva kuwhich city? Ndobva wataura kuti Harare. Zvikanzi Ogoyo Harare tisitoiziva. Zvikanzi kakupi kumwe? Zvikanzi naye ndiudze kumusha. Ndobva ati murewa 1 hour from Harare. Zvikanzi mataona ari kunyeva nemari. Ogoyo problem yake saka ndei ndatomboshamisika zvangu kuti problem yake iri papi chaizvo. Ndozvandanotisa ipapo. Vamwe vakapindawo vakati tinomira naye wedu yeyo muda kujairira imi mukuda kungota sei kuramba muchiti tiki nyaya yakaitika motivinga ndozvamuda sei zvamuda kujairira imi vanhimi. Now we stand with our tate. Ndozvachita maZimbabwe vakati tinomira naye tomuda zvakadero. Isu tichadhira naye tate wachoni our own Zimbabwean way. Topedzerana ikoko kwete kuti iwewo Ogo Cosmas wokuNigeria unoda kutouya kuzoita court of order yako pakati pemaZimbabweans neGambia. Who are you panyama yedhongapa? Uri chii panyama yemakerotsi papapa kuti uri kuda papi? Ndoisa kuti ndo mamwe mapoints andachinotisa kucomment section kuti vanhu vanodanza kuti usatiudzira zvekuita nemunhu wedu. Vamwe vakatanga kutaura kuti wati vanhu vataura zvakasiyana-siyana. Kwositewo 1 or 2 vangu vachimiramira vachiti muri kutisvodedza, muri kutaurira like that imi maZimbabweans muri kutisvodedza. Vamwewo ivavo achiti hatisapoti Queen Tate. Zvikanzi kana nhasi uri panapa ka uyu toda kumupedzera munhu nekuti uda kutotijairira, toda kumupedzera. Hazvina kushata, ndokudanadzana ndokudeedzana. Asi chazonetsa kuti Simeli pakazouya. Simeli vakataura zvavo vakanyatsotaura zvinhu zvine musoro chako chakuti kumboti vakatanga kuti iwewo kana wo uchizviti iwewe uri host uri chichi ipa vanhu mukana vataura why are you cutting these people? Hatiti saka ndezvezvimwe zvinanabata hangu nekuti mashows avo aitewo zvakanaka zvirifi kuti vanhu ngavasati sei ngavasangokatwa plus kuti nezvimwe ndofunga kuti vanhu vari kutaura navo vachida kuisa mukoti of order yepaFacebook iyi pane makore mangani. Vanhu vese ava ndo vari kuinda kuna tate uyu. Vamwe vakati kuda uyu uda bepawo zvake. Ndobva mumwe afona akati imi Suleiman wamuri kutaura uyu Suleiman wachoniwo unotoriwo nechizvirowo chakewo chaakaenda kunochisi kundoira nokuti uyu wekuNigeria wanga achingorwa nerake rakanga akamira daro kuti Queen Tate vari kuti zvakati. Saka wazoshamisika ari palife payo kuti Suleiman wachoni hana kumira mushewo asi muda kungomanangana nemunhu mumwe chete. Tochibva ipapo tendava kuti ndazosenga zvoro ndabatwa neseswa ndikambuku ndibatwanisira kuti Simeli pakupedzisira pazonzi murume ati ndakuenda mangwana ndomugara kubasa. Zvikanzirani naSimeli aiwazve yoga stop bleaching. Ndikati Simeli zvafamba sei ipapapo? Zvikanzi you need to stop bleaching. Zvikanzi nemurume uya inini I was born yellow. Ndozvavabva vataura baba ivo Ogwava. Tikati vakomana zvibrigadier zvakutokandwa wakandwa zvibrigadier kapalive yake iye Ogo wacho niye zvibrigadier masikati vanhu angachifamba palive yake avanhu vamufamba zvake vamufamba akatanga kuti mai Zimbabweans you are very strong nokuti pane panga achimboja chachiti maZimbabweans ese ndo zvavakaita maZimbabweans achanodeedede. Zvikanzi no iwa hutitongeri yeyo ngitondinakidza vangu vacomment section amachitanga fire guns blazing kwangu nemablazings angachikandwa ikokoko. Zvikanzi Zimeli vandinakidza nhasi vakati vasiya vaudza murume iye kuti stop bleaching. Zvina kushata. Ndobva atombotanga kuita lecture pepe kuti Christianity what iye wachona handizozvi kuti mumuslim kwati kuchii asi kwaiza kuti une nharo dzisingamboiti. Vamwe vakafunza kuti naye masisi vedu anazivei kuZimbabwe kana muchitiudza kuti munana Oga venyu ndo type dzana Oga vacho here ivava vatiri kuona kana kuti kune dzimwe type dzisingazivi nekuti kana iri type zvokwadi kana mudzimai wake ka uri munhamo utori munhamo nekuti type iyi inofuta ichibhowa inofuta ine nharo haupo kana mukana wekuti kutaure nekuti zvese ndiye anongori correct. He is correct all the time. Ingatomboshamisika kuti Mukoma Masimba vangu vakanyarara pepe papa chitaurwa nevamwe uyu achitaura vakati ziva achitoteerera kuti zvaushata asi vakatwa zvavo vakatwa haanga achikata vanhu anga achivakata zvake iye
gochanga asikadi kuwa munhu anomupikisa haadi zvake. Asi nhau yani yakuita tanga kati nanga nayo tichiri ipapo zvakare. Ndobva ati next 11 chauya tiri different, singachaiti nhau idzo dzitakuya takabatana sema-Africans ese. Zvina kushata. Tochibva ipapo toenda pakuti iye futi angazita hasha paaudzwa nemwe munhu kunzi unozera kuti maNigerians kuno kwacho kana kuEngland ari kugara sei. Unozizera asi kuda kujaja mwana. Who are you to judge? Nokuti iye anga achizvirambira zvakare zvanga achizviramba kuti hakuna munhu akaita saQueen Tati. Handiti paangobvunzwa kuti wani maNigerian girls anoita zvakati waita huturu usingamboiti. Saka ndozvandokwasa kutaura ipapo kuti zvonakidza zviri kuvasadza kana zvakwa munyu zvotovava kuti aiwa zvaita sei, asi unoda kubata mwana. Ndopa ndoona paipa kuti saka tinopotodherekwa zvedu nevanhu bozi vanenge vachiti hatitauri. Saka kuti dherera kwavanenge vachiita manje ndozvandachitonotisa zvangu ipapapo. Alright, tichingoona tikumateresi zvedu. Tochibva ipapo toenda pakuti zvakare imwe nhau ndeyechi Queen vazoda havanga vakachena. Queen vanochena. Queen vanechena mari yacho vanayo yokuti vatengesa vanozvichenera. Ndozvandokwasa kutaura izvozvo. Vavanga vakapfeka nguo yavo yegreen zvanga zvakanaka. Jealous down chakanaka mukaka haurungwi. Ndobva wataura kuti my Gambian people I love you. Ndozvataura Queen vataura kuti my Gambian people I love you. Zvakushata. Umwe akati zvokwadi zvakaoma. Ndizuro taienda kunokutsira zvokwadi vanhu vachitukwa. Asi nhasi Queen vakufamba vachiti I love you. Zvakushata. Ndobva watotaura paipa vakatota make peace yavo. No problem. Ndobva wamira vakati it's not fair kuti mujudge maZimbabweans ese because of me. Inini ndiri tate and I'm me. There is nothing you can do about that. But kunyika kwedu kutoriwo nevamwe vanhu vakatosiyana neni zvitori totally different than zvakuda kujudge munhu wese muchiti Zimbabweans nekuda kwemunhu wani. Ndozvavangu vachinyanya kutaura zvakuti it's not fair kuti mudero. Saka chirega ngoti ndo zvandanga ndanazvo muvhidhiyo yangu ino. Tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.